Vigorously defending President E.D. Mnangagwa, Dr. Tagwirei says. Sarabina mashoko abuda panguva ino ari kuonekwa kunzi vana Tagwirei right now vakuchanisa kuonekwa kunzi these guys aiwa kupresident ndoko wazosvika manje. Kuri kuonekwa kunzi maaddresses aari kuita aiwa kungava kumachechi kana kumauniversities kumayouths kana kupi achinatsoratidza kuti ari kusimbisa panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe zvinyatsoonekwa kunzi this guy and ari kunyatsokukambena to that position kuti wasubscribe like on the bell icon. Panapa tichipinda paendo example achiti those accusing president mashoko aita kugana Tagwirei achiti those accusing president E.D. Mnangagwa of looting have bigger houses than the president, therefore they are the ones who should explain how they made their money, not the president. He says the president makes about $4 million per month from farming and can afford to buy planes and cars. Yet from 2017 to 2023, the president stayed in a 2-room cottage. That speaks to the president's wisdom, humility, and legit money making. Kuvanyira chita hashtag #EDVuchi. Mashoko ari kuuya panapa akataurwa naTagwirei. Panapa tikuona kuti vanhu vari kunyatsokuona kuti uyu mukomana uyu zvari kutaura izvi anotoona as if maybe vana tiri vana vegrade 1 here kana kuti tinoda kuenda kuchikoro. Panguva ino panyatsokuonekwa kunzi zvigananda zviri in the making and panguva ino zviri kumeka mari dzakawanda vachiluta vachinovhura macompanies kana kunovaka dzimba outside of Zimbabwe. Panguva ino oyo achitaura mashoko ari kutaura ekuti aiwa mutungamiri wenyika anowana $4 million aiwa pa each and every month especially from farming, but pane maallegations anotaurwa nevanhu akasiyana siyana, vamwe vachitaura ekumaminerals, matenda and the likes. Panguva ino anoendera mberi achiti the president aiwa anogara in a 2-room cottage. Nyatsokuonekwa kunzi mamwe mashoko ari achitaurwa panapa vanhu havachatomboteereri vana Tagwirei, noda kuti vanhu vanotoramba vachitovatrust these guys vanyatsoona kutoti munenge muchitoitwa mafools. Yesterday we released another video tichiona kuti Tagwirei pane macontradictions anoitika aiwa matangiro akaita mabusinesses ake anoonekwa kunzi there is another video aiwa panguva ino rongo api yareLongback rikucontradicta nemashoko akataura recently rematangiro akaita mabusinesses ake especially efuel. Imbodzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pena comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.